ndakuvaka musha asi hono inohuva mai handisada kusasana inga nguva yatofamba mai ndanyora nziyo yerudo nziyo yerudo isiri mubvunzo nziyo yerudo mubvunzo yacho inoda mhinduro nziyo yerudo nduro zacho mhinduro chaidzo mamaga unogona kudzidzisa vana vangu rurimi rwamai hausumbu venga mai vangu kana hama dzangu unogona kudzidzisa vana vangu rurimi rwamai hausumbu venga mai vangu kana hama hanonzi hemi halatio taingo munzira weparetio hanonzi hemi alatio tie wacho wandanyorera nze tipamba soma nesoma nditi imbisana nditi kati chitofamba baba wari kubasa iwe Yesu regai tingoti mbitsana nguzvi zvacho zvichifamba nditi Vaya TV ndo vandipa mukana wokuti ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe kuti ndakabuda, ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe kuti ndikuda rubatsiro, ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe kuti pandasangana nePasha TV sofa ndiri paevent yeRoma, ndatokokwawo kuRoma kuti ndiuye ndiridzewo magitari ndiimbe ndiperforme ndichiradzawo chipo changu. Sofa mhuri yeZimbabwe ndopa matangiro akuita zvinhu zvangu zvechipo changu nditokokwawo kwakasiyana siyana chingonzi uya ukozombodai uya ukozomboridza uya ukozomboridza. Saka sofa mhuri yeZimbabwe yese ndikukumbirawo kuti nemwoyo wenyu nerudo muchindikokawo muchiuya muchindidedza ndichiya ndichinoridza. Namba ndidzo ndakupai ndine Pasha TV ndiri kufara. Sapotai Pasha TV, kurudzirai Pasha TV ndoita kuti chipo changu chisumuke, ndoita kuti imi mafanzi mundizive kuti ini ndinonzi King Zesa Stare Basa asiri kuberekwa ndinonzi Blessed Change. Thank you very much Pasha TV. Ndina mukoma Brian zvekare ndo vandikoka kuti ndiye kunoko vari kunditsigira kuti mufana wangu chipo chekuimba chinoda moyo murefu, chinoda moyo wakatsunga. Sofa ndiri kushingirira ndinawo pana kuti funga muchazovaona mukoma Brian vachikuzivisai kuti mumusic vari kutidzidzisawo zvipo kuti tikwanise kuenda mberi. Ndiri paRoma, pacathedral yeRoma panapa pedyo nebuilding mukwati kumanheru kunoko ndikutoperforma izvozvi na 8:30 ndakutotanga kutoperforma izvozvi ndichitoridzawo music zvoti kana muchida kuzoenderera mberi muchiona mune makutoona King Zesa vachiita basa. Thank you very much Pasha TV. Ndiri kuti kune mafans vada kuzondibata sofa nditoriwo nefoni yekuti kana pane vada kundibata munongondibata panhamba dzinoti 077 597 9003 ndodzokorora futi 077597903 vanda kundifonera munongondibata panhamba idzodzo muchiudza kuti Blessed toita sei uyezve totangira ipapo. Ndinobatika handisi paWhatsApp, ndinongobatika pakafonika kakungofona chete kusenda message munenge matondibata zvinhu zvakanaka. Ndakudzokera futi nhamba zvekare vanda kundibata is 077597903 vanda kundibata ipapo ndo namba dzangu. Ndotenda mhuri yeZimbabwe ndibate ipapo, ndatenda zvangu. Right, regai timbobata chimwe chamambo dhuterera handiti
ndiwe bererei baba nekubvunzurudza kungodavo kuziva idi zvirimo zvizere mumagwaro kuti takasikwa naishe takasikwa naishe indi takafanana naye asi Lucifer haana kusika here vakafanana nayewo nekuti kune vamwe vane mweyo mikukutu kudarika Timoni semukadzi waHerute vari kutoda musoro wangu usavaone kusekerera uchiti zvimwe vanokufarira hapo sembwa kuzi kuseka kuburitsa mene kuda kuruma kutoruma zvekubvambura zvekusvika papfupa ende vakandibaya panodzimba moyo ende chava kutopora chironda vanotsokorora hondo yavo ndeyaSauro haizi kupera mufunge vari kuti Dhavhidha ifa umbopatonga mufunge havazive ndakasarudzwa ndakazorwa mafuta musoro ibaba Emanuere ka buruka Emanuere ka tiri kutsikirana eni chionekesa nyika pachinofamba maiwaendenda chinogona kutamba chine simba china marunda ndakabva kutengera simba mbamba rejira reganda ndakachiitika makumbo kunge danda ndichamuyendesa kunyika kure kwati masara ndichitamba rurerure titesere vafansi ukamuka usaskipa prayer ukamuka usaskipa prayer aiwa usapaza miko mvura yakasviba usachera terera aiwa ungadaidza rufu handina zimwe zichemo pamuri kwamambo itaiteiraira asaenda nini handina zvimwe zichemo pamuri kwamambo itaiteiraira asaenda nini pane mumwe here ndipedzise Sauro zviri kunzverova Sauro tinzwe Sauro right rega titsike nguva dziri kufamba nditika rega tingotsika toti hateti chingobata indiri bhezi tangu kusungura asi unozva kana zviri maororo kuchingotsika dzikatiti Ndabva kule ndapostine ndapiwa stondi chavakaudeni nainebeni ndakurandimo nainebeni King Zesa ndakurandimo nokuchira masota mwendo vaingoreva ndaizvireva upenyu wacho watongova vapfuura gavaka Mwari wauya vatozvitendera mangoma vazokuti ndavapondera ndichida kukonda icho chinamo ndatita nifananai amaunganai amadziseko kanai umbosvika pano ndada kumbopona namo achamuda pano ndozotana dzavangano iye nhamo akaita kuti amai vangu vasatadza kuedza kuchipatara pataipatara tanga takatotandara sevakaparara ndikati nhamo ndondreza kupinda chikoro nasono ndonzi ndakura musoro kungobavo zvinhuka muzvitoro iye nhamo iyeyo nhamo hanzvadzi yangu iri kutengesa nyama ende futi zviri kunze kwedu tine nyama zviri kunze kwedu vanonyima saka ndati Dr. Fidelis vatengazosaidi Neslai ngabvunzeyo Drofiman titesere vafanzi Dr. Fidelis vatengazosaidi ndingabvunzeyo Neslai Empress inganda kuzivai kokuzokachena nokuchinda kudai kungorasa nokungodaidai zviya ndiwo kunzi Freeman ndikaguma kuona pane long time ende uruswaga ndanga ndichikutsvaga maiwi urangarira richangatanga wakandidadira kangani funga asi papayo ndaifunga kuti uri kutomba ndaingoramba asi mukati ndichikuda kangani kandakafona ndichiti dzokakumba ukati kwetu haugarire murume asina chainacho haithuki wakatadza kunzwa kwetu ndinokudaro ndakati handina mari yebhazi tumira mari yacho dai ndakazasina kuti dai ndaisiva aizopeka kutungamirira Islai ungafa ndidaro shu zvose zvokutungamira zvose dai waindida moyo wako waingogara ndipa asi wakandiramba ndine tsoka ukati Islai ndina mudiko asina regardless for danger tinotenda mazvita King Zesa chingoti thank you Zesa thank you very much vanotwa King Zesa rekatidedze mumwe wacho artisti wedu wekupedzisira muzuva ranhasi chigudo chihomhom